ndakatendera ndichatsaura ndezvechokwadi. Ndakanyepa ndinobatwa nemhosva. Mwari anobatsirwa. yangu yakadai ndakaenda kurima munda wangu. Ndarima munda wangu ndakatsvaga mushando kuti nditemerewo muntu mushando uyo wakabva atema munda wangu. Ari pakati pekutema munda ndizi zuva racho aibva atiwe pakasvikamo aibva ati ururimire munda ngewangu. Uita munda wako sei? Ndakaite kuti ndizotema kazi munda ngewangu inini munda uyu ndakautenga saka munda iwewe simuka. Uyaibva iwewe enda kune muridzi wakandisa pano andisimudze mumunda ndipo ningosimuka. Ukanga uri iwewe wega handisimukiri. Amene zvakabva taurira naye inini ndiri kumba ndohandausasadzira mushando wangu zvikaita ndizvo zvaitika. Munhu wacho ndiwani zita racho inini handiri kuziva asi munhu wacho anga rushanda ndauya naye ukandati zvino mwadini kazi aine ndati handisimbiwi ndingoramba ndiri udini ndiri utema munhu kubva ndandodzokanga ndozozwa mangwani acho kuti foni dzangu dzakaramba dzisina kuramba amene mukunda wangu mudiki uyu kubva ati ndafonerwa ndimandirawo kwai enda utaure mhai wako kuti ngaaregerese kutema munda. Munda wakatengwa. Munda iwoyo une 5 years uri kuterewa. Wakatengwa ndiani? Kai wakatengwa. Kai akatengesa munda munhu asikamutauriri ndiani? Kai hama dzako. Kai hama dzangu dzipi? Kai dzakafa. Kai ataura zita rake zvekana wakafa wacho. Ngekuti inini hama dzangu dzakafa dzawanda. Kwaziwe urati uda kupikisana nedare. Auruziva here kuti Zimbabwe riri kutaura newe. Ndiri kubvunza zvekuti munditaurire ndizive ndokutaurira mai wake. Ndakakundogara. Kwai wafona kuti iwewe mai wako nehanzvadzi yako tingobatani tiri kumuda kudare kwamama. Muri kumuda kudare hamuzvizivi here kuti munhu muri kuti ungobata kudare pe. Kai aiwa mhosva ibatwanwa iripo. Toda kubata munhu pano. Kai atatoenda kubata mhai wako. Alright. Apo wakagumisirana kubva auya mwana konditaura ndipaitibiya komubata nemuye dzimba ngemunhu wafona ndiani kwaive ndimandirawo. Mandirawo inini handifi ndakatsika mudzimbabwe kotongwa ndiye kudzimbabwe. Inini kuti nyaya yemunda yashata ndiri kuenda kwamutasa ndotaurewo ngekuti uku kudzimbabwe mumba pano ningoda kusimuka pano mambo mutasa aziwa kuti ndizvo ndasimukira pano ngekuti ine kana pano handishine mwamuna. Ndipo ndabva ndavasviwa ndakwidza shungu ndataura mupeto wangu kwati kuenda pasabhuku une nzvimbo yendiri kurima ndikabva ndataura vaati mwadini kumboenda mumatano ndizwa kuti zvakafamba sei. Ndati aiwa mumatano ndakaenda namukoma wemwana. Mukoma wacho taenda kudare ndiri kutongwa wakati munda uyu ndakaupiwa ndibaba kuti ungobva musitendi umu ndakubonga ibva warima munda wacho wese koguma kumacheto. Saka ndikaenda futi ikweyo ndiri kodzvinyirirwa futi munda iwoyo wakadzvinyirirwa ndibva ndarega kurima makore nemakore. Asi munda ndakanga ndasimawo mabhanana angu ndiisawo mengo dzangu ndiisawo tii yangu zvese zvakabva zvarovera musana. Nanhasi haparima. Ndipindepo kuti nditeme huni ndingozi aiwa usatemeba huni zacho. Zvino ningodii nyandichatongoendi zvedzimbabwe kana nandoiwa nyangadza ndichatauriwa kuromo ndatotokira kuna mama ndotaure kuti ndizvo ndiri kuitwa kwabviswa kwacho ndakuona kuti ngekuti ndisimudza pamwe asi ndauya kozwawo mambo kuti ndoitawo sei ngezvinhu izvi. Mukomana uyu watora munda nhasi uruti wesimuka munda uruzi takatengesewa ndiye wakarora mukadzi wake wakasvika mudororana kundorima nanhasi uri kuririma handine chindiri kutaura. Zvino ningozosvikepi? Aruzi akatenga ndakatenga ndiani
uyo mushandi angari pamunda wavo ndiye akataurira uri pano ngaataurire munhu wacho wakazwa arutwa inoda munhu arutwa akatenga ndiani wakauya koti ndakatenga munhu azisani ndiwo here wakagara kana kuti hapana ba avo handivoga wakati ndakatengesewa ngeuyu munhu wacho saka uyo ndauya naye ndiye anga ari mumunda macho akataura nemunhu wakasvikaagarai pazimba anzi makatengesa munda wagogo kwete wamakatengesa ndiabraham zindi saka munda wamakatengesa ndiwa handina kutengesa munda saka makaita sei ndingati kutsanangura kuita mari yakusiriwa munda uyu tiri pabarika ndorangungana wakadzira saka munda wanga uri kumberi kwachitemi saka waingogara uriko vanhu vachingoda kuti varikurima uchirima saka wanga uine maposheni ekuti apa ndepaninga saka chakaitika ndechekuti pakauya vanhu vakabva kwanenge kanzu vabva kukanzu vaibva vasvika vatisuda chii vasvika vatanga kutitema munda tikati vanhu vakubva ndivanani tivataenda kuona kwadza vanhu vakabva kukanzu ndobva tachienda kusangana navo zvamabva chii munda zvadii pazaiva munda ndekanzuro chichichi saka nyaya yakanetsa nyaya yekanzuro vanhu vabva vatanga kuti patambounganidzwa nekanzuro yacho pachitemi tikambotaura navo tukazi munozotera kukanzuro kwadc then tibva tazotera kwadc tivatanga vafambira nyaya yeminda kusvika mari yatatiinayo isusu kufamba kubva kuzindi kuya yakasvika pakapera tokufambira nyaya yachi yeminda kusvika tatsvaga munhu kuti ashamwa tipiwo mari kuti batsire tifambire nyaya yachi yeminda ndokune minda yedu saka tabana namukoma wangu saka takagadzira kakomiti kedu kaonawo neminda yanga yatorwa yacho iyo takati bhigi mutambara neni nanyamutsaka ndisi taka takufambira chi tanga kufambira minda yedu saka minda yayo takaenda kwamutare mukoma bhigi akaenda kusvika kuofisi yagwaradzimba angari minista then akabvako tikadzaka futi kwadisi tikaenda futi kukoti tikabvako tikazogumira taka kunyanga ndoko yakazopera zvikanzano nekuvetereniki takasvika kwese kusvika tazonzi aiwa munda uyu ndewenyu chiendei mori nemunda wenyu saka uya munhu wayo akatipa mari yekuti yatakange tikushandisa pakufamba chatakakwanisa kuita takatanga kumugwirochi takabagurwa pushini namukoma aiwe shamwari chirimo papi ndomabhirwa akaitwa chi munhu wemunda kumwe kwasara ini ndindi tokurima kusaidi pakutaurwa namai pasaidi chi pakapiwa munhu uya uya saka tagara munhu akapiwa funga 5 years ago ndakutopedza nyaya yacho tafeibata matutaura chakaitika makatora chinhu chemhuri mukachiita chenyu ndochekutanga 2 ndobva maita urongwa hwenzvimbo yemhuri without the concern of the family because dai yanga iri kumbuya dai akanga aripo kubva pazvakatangira anodai mbuya nhasi asina kumira pano achiita kuti anoda kubatsirwa the fact yekuti ada kubatsirwa adida it means kuti she was not part of my plans in and on top of that the reason why she's here is because she is the one who was affected nezvawakaita ndakazvita akaita mukoma wangu inenika mukoma wacho mukadzi wakuenda uya naye ali kana watiwo handi wakazviita izwa kana uri ndiwo handi wakazviita saka gara hako pasi tiri kuda akazviita ndiani ndimukoma aron mukoma aron akafa gore rapera ndaine mukadzi wacho paripo aimirirweze kukadzibe mukadzi haana chakaita anoziva izwa land yakatengeswa yamukoma aron haandiri kumusha kwemukadzi ndiye kwani haina kutengeswa ba yakapiwa munhu makabhadhara pakabuda mari saka akaya matutaura izvo yababuka kana muchitaura ka
taurai maona kuti zvomuto hazvinosvika kupi handisi mati makanga mukufambira nyaya kwamutare kuhauna kwadc kupi kwese kusvika kamari kenyu kamamina ukakapera mapedza kudaro bva mari yemunhu yekuti murambe muchifambisa maona kuti mari hamuchakwanisi kuidzosera ndoba kuti vamafa munhu vamamugurira land ndo patangira chinyaya because land yo makamugurira ndeyambuya mbuya ari kuti land yangu ndiyo makaenda kupa munhu asi akatora mari yemunhu haasi mbuya ndimi maifamba mataura ngatisaweste chii because mataura kudhara kuti makatora chii mari yemunhu saka makatora mari yemunhu ili midzi kuti makatengesa because kana makamuparedza hamuna kumupa makamupa because mamine mari yake saka makatengesa mukadzi waonesi maionesi vari maionesi vari kuti mukadzi wankomaro mai arikuya munazodaira mugamurudaidzwa mayaro muya vakadini mayaro takasipatatauriseita munoziye nezvemuya muno muchitaurwa nemurume murume wenyu akutaura kuti chii aikutaura kuti chii yamai wake minda yani aiti chii yamai wake mai vashari kuti vakashaika okay saka pekuzoti murume wenyu akazopa munda kuno munhu munoziva kuti murume wenyu akazopa umwe munda wacho kuno umwe munhu munoziva anga asina kutaura saka garaini basi baba nunaro nobody munoziva kuti azona kuziva vangonokumbira kuti vamwe munoziva Changa ndinoitwa sazindi Isaiah zindi sazindi Isaiah uri kuere nawe munozive nyosa Isaiah nyaya iyi munda uyu ndewa baba wakabata munda wavo pakutanga kugara pawakaita munzvimbo yekwazimei pawakauya kunogara apa wadedzwa natete vavo nehanzvadzi yavo so wakabata nzvimbo iyoyo saka pakubata nzvimbo iyoyo aibata achirima mudzimai wavo ndimajeni amaiguru saka vachirima ikoko amaiguru avo amaiguru pakarorwa vamwe vakadzi avo maiguru vaitora madzimai avo vaitora madzimai avo madzimai ababa vachinorima munda mavo munoziva kana mukadzi arorwa anosvikira pane umwe mukadzi aripo saka munda wemukadzi aripo ndio vaitora vachienda kumunda wamai vakuru vachinorima pamwe chete saka wabva ipapo manje ndokuzoti mukadzi anorimiswa kana kupuwa imba yake saka pane munda unongedzerwa kuti takukurimisa chitanga imba yako minda yacho iyo iripo uyu munda uyu haunobvira wamborimiswa umwe mukadzi tiri kutaura kubva baba wachitaura isino tichinzwa kuna baba kuti taida kunzwisisa kana usina kupiwa kuno saka wakanga uri wani wanga uri wababa
Mukadzi, sorry, pane mukadzi wani. Pane mukadzi wani airima. Okay. It's right, mom. It's right, mom. Bamba. What munda doing? Sorry. What munda doing? Dua baba. Dua mkomo. Kumani? Aro. Imagine munda doing? Dua baba. Baba ni? Sazi. Saka uswala. Pani mimi akawanda. Saka tuwira nakoti ndo so bambo ano. Tawira ne? Tinakwirira. Patisina chakamika musoro. Ndati bambo awo. Wati munda ndo mkoma ano. Imi ndikabvunza kuti munda ndo mukata waso mkoma ano ndewa sasa. Ansanda pedza kutsanangura ipa. Ndikupesa ndina. Because zvimwe zvese zvinabasa nditsanangura. Because tikutsvaga ownership. Tiri kutsvaga ownership. Saka ownership haidi explanation. Okay. Imimi zvavanotaura zvuri ndiwa sazi. Zvatopera. Zvokuti kana mai Aron tamudaidzira mahara. Because munda hausiri wavo. Because ataura kuti murume wangu anabvira muntaura nezveutano. Okay. Garai pasi papa. So zvazviri kureva manje ndezvekuti ndikatotarisa even mama muchitaura pa muchitanga kutaura mashoko enyu kutanga chiri kutaura mati taiwe pabarika tiri pabarika kune minda yanga iri kumhiri yatairima tese ndobva kanzuro yauya ndobva yatora munda upi uya kuti munda ndewani wavo kanzuro yatora minda ndobva matanga kufambira nyaya iyoyo yekuti minda yataii mukufambira uyo kodoro ndobva yapera yekufambisa ndobva manotora mari yemunhu ndiyo mama kushandisa kudini kufambira nyaya yechi asi pane pamusina kuzotaura mazongoperera pekuti munhu uye akatipa mari takabva tashaya mari yekudzosa ndobva tamugurira munda hambuna kutaura kuti pamaifamba nekanzuro paya nyaya yenyu nekanzuro yakazoperera pano ndopana ndakuenda changani ona indi kuvhunza zvandisina kudzwa zvandingauzvisa kuti ini chando chekuti kanzuro yakazoti rendi ndendi ndeyawo yakazozi lendi yadzoka kwatiri yadzoka kwamuri iwewe nani nevanhu vanga vanofambira nyaya nevanhu neminda yacho iripo ani nani right kuna mukomani bigi mutambara koita inini koita mukoma Aron koita mukoma Didmas ndongochifambira ndone minda yacho itoripo kumbuya maiyo wairima pamhai majeni majeni ndiye mai wamukoma Aron achirima pari pari mai anga achirima pamukoma Aron muridzi mukoma Aron saka uyo ateni kuti mbuya wari kuclaima land isiya ndizvo zvati kutaura checho pauli mai pavo anapo right kune kuti kustendi kwaninogara inini kune lendi yavo kubva kwaita kumaminda kwatinotima kumagadheni ndowane lendi yakatokura kubva tatozoya kune mumwe kumaminda tingori masanganza asati abira kumhiri bavo saka malendi avo anawo imi mukwasi wepabarika wamwe waripo ndivanarudzi kwenyu right paita problem yataita nhasi tiri kuwaka nhasi hapana
ndati andina kuti nhasi wandiperiwa nawo ndati besides iwewe wamwe mukazi ndiwaripo ndiwanaya ndimukoma Enoch nani ndiye atori kwezvezvo mukoma Aroni akafagurira pera Enoch chete kototowe kwazita ini ndotaura vanhu vane chekuita nemhuri yebarika yemunda ine chekuita nemunda vakomana tichiripo takawanda chakamira ndo vandokuda ivowa kuna mukoma Enoch ndiye mukuru asara kozoita mukoma Isaya ndo vanoteerana namukoma Enoch saka koita mukoma Jacob tizwa sei imi maita simba pamusoro pamukoma Enoch hatina kuita kuya kunomirira chinhu chemhuri inini kuti ndiuye kuno sei mukoma Enoch wasina pane bandira kupindura tasungwa handisi kuuza kuti nyaya yacho ingekabira simba saka ndanguya kuti nditadze kuuya hazviiti saka ndatega ndiwe ndinoteerera nyaya yacho kuti iri sei yakati chiripo zvikana wasungwa unokwanisa kutadzonzora uno saka unofana kutaura vamwe vari kumba kuti umana ndiwende ndadaidzwa ndafundiswa nyaya yakati so that mochironga kuti unofanira kuuya ndosaka pasamoni pakanzi uyai nemboo dzenyu mawitness meaning kuti mawitness anokubatsirai nyaya unonge wasungirwa unofanira kuuya nevanhu ivavo kuti vakusapoti handiti ndosakakona ndokubvunza Enoch adai kungoti kwata akutosunga kuti no nyaya yekuwa nemukoma ndiyo iri kutaurwa namai avo handiyo because right now it's your word against words amai and imi muri too uya cannot trust him kuti anoita a witness irichi a credible witness in this court. Why? He is conflicted. He is an interested party because he's also a beneficiary. Ndati uyu ndimutore semufakazi kuti unozi ndiyo sembo uyu hazviiti. Why? Because iye newe makafanana. Because mese mune chabakawana kubva pachi paminda iyoyi. Mai awari kungarurima pamunda wamaijeni akapadirize nekuti ngatiripe tichishandisa posheni yamaijeni iri kurimwa namai avo ndiani musina kushandisa maposheni enyu imimi Why did you use maijeni kuti mokwereta mari maakunobhadhara neposheni yamajeni makazvisvika sei mukoma Aroni achiri mupenyu nyaya yakaitika pepesa tikuti tizwene Aroni mupenyu kana kuti hapo tiri kuti iwe naAroni neumwe wako handina maiziziva kuti munda uyu ndewamajeni. Sei makashandisa munda wamajeni kubhadhara zvikwereti zvenyu misina kushandisa minda yenyu? Because munotaura kuti munda wacho ndewamajeni. Saka nhasi indivhende kudai asiri mai yauya kucomplain. Mhuri yamajeni ndiyo yauya ichicomplain. Munda wedu wakatorwa nemi. Saka mhosva yenyu haimbochinji. Mhosva yenyu haimbochinji imisrepresentation. Nepandautaura chinhu pamukoma avo taura pako ndo pandinoda kutaura pane pangori kubatanidza chinhu 1 izvo zviri zviviri. Pane mukoma une munda wake akapiwa nababa uri kusaidi kwaurega wakamangarirwa nyaya yake saka zita rake riri parurega. Koita munda wakachekwa namukoma Aroni achipa munhu akatibatsira nemari handitika uri pawo wega. Zvinhu zviviri zvakasiyana. You cannot tell me kuti maybe you understand what I'm saying. Pauri kutaura nenyaya yekupiwa mari handiti uri kuti I, which is first person singular, uri kuti chi I first person chi singular, but pamuri unoshaya mina wakuti we first person plural. Kana tikutaura nenyaya yeminda
handiti kugurwa kweminda uruti mukoma Aroni paakagura munda meaning kuti uri kuzvikuritsa mukugurwa kweminda wakuita ebhebi yani yaAroni but pamakaenda kutora mari yemunhu yekufambisa iwe namutambara naAroni ndimi makaenda kukweta mari muri mese then why should it then be ibhebi yaAroni yekugura munda wamai wake kubhadhara ichi ndikubatira kupindura sei mutambara akabvisa yake mari haina kubatwa neapapa inini ndakabvisa yangu mari nyamutsaka akabvisa yake mari mukoma Aroni anga asina mari angakakwara angasipo saka paakauya akazoti hatichakwanisika kuti ndite sei ndakutokupawo chiposheni kuti tiri mesinzi tahwina munda wacho makambopiwa mari makambopiwa mari iri equivalent to land makapiwa mari inini ndatiripo ndatakamirirawo munda wangu bambo inodzokisa mari mari yangu inandinayo munda wangu munda wakakura haunasiutikipa bambo izwai bambo izwai ndimi mataura nemuromo wenyu kuti takakwereta mari yemunhu tichifambisa mari yedu yapera ndakuvudza kuti makakwereta mari how much did you borrow wakuya udakomano ende makakwereta kuna ani mari iyoyo papakakwereta mari makwereta kuna ani tell me the person makakwereta kuna ani azani ari kuri kumwe aizveza kune akaenda South Africa akaenda South Africa akaenda South Africa that's the question ndika watotadza kunditaura kuti mari makwereta mari you are referring me munaro but chizwa pandikutaudza pamwe ngatiite zvinhu tisapedze nguva bambo handiti iwewe you contributed your money kupay back mutambara contributed his money to pay back uyu akacontributa mari yake to pay back the only person who failed to contribute mari ndiAroni that's why he offered land handiti how much did you contribute if you don't know how much was borrowed wangoti contributa mari iwozozwa mari yakakwererwa mari azopiwa 300 anopiwa kawanikwa akapiwa in terms tikatikwenda kukatika mari bambo miraikani bambo maipira bhazi kwedipi kwamaibhabhira mapepa takauya kwamutasa makaya kamutasa kawani kwamutasa takaika 6 to 7 times 6 to 7 times 5 mukaenda futi tikaenda kwamutare kangani anenge 3 times mukaenda futi yangu anenge 4 times mukaenda futi pauna taikuita ma 12 floor okay hauna 12 hauna zinti yakuita ma 12 wati wewe yako how much did you contribute yani mari 300 or 300 ndati takapiwa 300 imwe vazopiwa anenge 250 imwe macho anenge akazopiwa 300 futi imwe futi ndio patakatangokudira so all in all iwe wakabhadhara mari pakuzosa mati iwe pakudzosa wakabhadhara mari pakudzosa munhu mari wakabhadhara mari ini anodzosa munhu ndakatoshandisa yangu akafamba zviri very simple hapana pambori complicated tabvunza kuti how much did you pay back kapya makakwedza mukati yakatanga kwetwa 300 pakaya 250 pakaya 300 meaning kuti chii we are talking of almost $850 but kutopa tashi handisi iwewe watipe statement yotaura watipa vanhu 4
wamwe wese takadzosera mari akatadza kudzosera mari chete ndiani ndiAron kobva azoenda kukata pisi yamaijeni yemunda wamaijeni kwete yamaijeni yake pamusori kana ndisina kukangasa kufa muruti mimi maibhadhara mari dzenyu dzemuhuma uyu ndiye akatadza kubhadhara Aron handiti kazofuta saka Aron paakatadza kubhadhara ndoko akambopiwa 300 akapiwa 250 akapiwa ndio zvaudora saka iyi yese yanga iri kukweretwa ndiAron handiti achipiwa nemunhu iye imimi dzenyu mamwe nazo muhuma saka kutaura kuti oroivo Aron akaspenda about 850 iwo 850 uyu 850 uyu 850 kufambira nyaya yawaniyo izababo kana mutora nyaya yekufambira do you actually know what you mean when you talk kufambira? When you are saying kufambira, you are talking about bus fare. Kuti how did you move from point A to point B, and sikaisora takatarisaka tikuti isusu the current rates dzechi DC Mtasa to Auna and it's $2 and Auna to Zindi that's $1 and which means kuti maenda muri wakati first temper kwa Mtasa takayanikinja takatowanda takachawanda izwa shamwari tatapera izwa usana kuchitenderedza because wautifusa kuti tipe decision tisingafani kupa decision why you are talking kuti vanhu vakarwira chiri chikiyo 1-4 and now hakuntaura kuti mufambira nyaya kenda yazara makuenda nekenda mabeneficiary elendi yekanzo i4 wamwese wekenda wari patakatanga kuenda tatakawanda izwa takaenda nana mai vamwe nanani saka patata kuzochifambira nyaya tatega ndipo takaenda ndipo tatakuchifamba taa 4 mari yange yapera ndipo takazotanga kuchifamba taa 4 which means pamakazopwereka mari manga ma4 ndizvo which means $850 ndimi makagrinda muri 4 ndosaka tiri kuti muri 4 tinokwedza kuti tione kuti muri 4 kana muri 4 munhu wani pakuenda $3 which means per trip is $6 pamunhu anditi 6 times that's $36 pamunhu saka that's 36 by 4 anditi inotipa chi $144 ndo mari yakashanda anditi iyi hauna chi DC ndetozouya iye inonzi mutare hauna mutare ichi how much $5 andika makaenda kangani katatu which is 15 pamunhu 45 by 3 125 ndizvo here ikafanira ikurumidza tatichi 45 by 3 which is 90 plus 45 plus 135 handiti 135 ndiyo yekuenda pamutare mowa mati nyanga asi maikwesenisa ndaisa nyanga pamukuenda kudii nenyaya yehauna iri under Mtasa Road sika takaenda pakoti nyaya yakazoenda kukoti yaenda kukoti makaenda kukoti nechi takaenda kanzuru yakazi nyaya yakuenda kukoti saka takapiwa ndeuzi munofamba kuenda kukoti hamuchauri kanzuruba saka taenda kukoti takatazindemo neloya rimwe rariripo taenda kuona loya ndo rakange rangoti taona kuti nyaya iyi haichaiti kuti pete munouya kuofisi kunyanga tiri pakoti patc munouya kukoti kunyanga pane 4 apo loya rachimuza ndichatoziva ndichatoda kutotasa mapepers andakapewa nhatinotarisire kuti ndozvokusana that's 4 saka inda munokueziya mari to the nearest mari yamakashandisa chaiyo tokuti $300
ndatoita fiti nechikafu nechikafu Result. $300 out of 850. So what does this mean to me? To me, it means kuti makatengesa munda uyu not to recover makosi, but kutoita profit out of kuti mawina neyakosi. Then you share the loot. Kana Maria kaiwa kuna Maria kaiwa. Ndambi. Kamusore mambo. Ine ndasimukirawo kuti ine ndonzi Anazingi. Ndasimukirawo kuti nditaurawo zvandinoziva. Inini kubva mai vangu vachiroorwa handitika wakapinda wanotaura history yekuti wakapinda mama maikuru wakatambirwa namaikuru handitika saka wakubva mumama maikuru ndokubva kupiwa minda yavo wakubikiswa wapiwa minda yavo yekuti wadini warimiswa handitika saka minda iyeyo ndo munda uri kutorwa wekutanga wakatorwa namukoma ava mukoma ava wakagurirwa stendi yavo nababa shuwa but iri kuseri pedzimba dzedu handitika haizodziki kumwenda bakuzasuku istendi yekugara chete irimbori dhundu rikudaiso wakagurwa nani nababa saka kuzasi kwacho uku yange lendi yani yamama yawakapiwa yekubikiswa yekuti wadini warimi ava mukoma ava zvauri kutaura kuti lendi wakaenda kumakoti waita sei kubvira kunyika izvozvi zvimadzisabhuku ese ane hombo one way ini ndinomboti barika rakanaka kana muridzi aripo asi kana asisipo rakashata nokuti izvozvizvi mama wangu ava handitika mukadzi mukuru but mwana womukomana mudiki kune ava saka haana panjiba ivo vanobva vachishandisa chekuti vanhu vakuru saka ndosaka watorechi vari kuvatorera malendi zviye zvokuti hanzi lendi ngeyamaikuru majeni kunyepa asi mama wangu vakatambirwa namaiguru kuti maimini madini mauya mumba asi zvadaro maiguru wapinda mukipi maiguru majeni wacho wakabva wafa kudaro wakabva wati inini ndagara zvakanaka namainini wangu saka wana wangu hakuna kwaupenda pakana kumakweda hwasipenda wana wangu wanochengetwa nani namainini from 1980 until izvozvizvi kusvikira wadiki wacho angatori mudiki ndandinezira nainini hapana aimbozviziva kuti haasi mwana wamama wangu ba wakuru wacho ese wakaroorwa vachichengetwa namama wangu mukoma wacho aitoti akabva kubasa aingosvikira iye muroora uyu ari kuuya nhasi uyu zvinotoshamisa muroora uyu waikana nemurume wake achirambwa achiita sei but mama waimumbidzira wangosingati ba ayo muroora wamaiguru handiti saka ndakutoona futi kuti rudo rwaiita mama pamwe pacho ndo zvakuraizvakwatsikirai wachapinda mudenga nenyaya idzi ndodzavapinza matsotsi tichayabata matsotsi anobata munda iwo uritaurwa nemukoma uyu wakatengeserwa murume iyeye wauri kutaura kuti kwazi ndiyo akavapa mari wakavatengeserwa 3.8 zvokuti vanhu vese vanozviziva kwazindu endi mari iyeye murume iyeye utopenga kuti iwe wakanditengesera munda wemunhu munhu wakanga wakanditengesera munda wemunhu ini ndiri kuda mari yangu ukasandipa mari yangu panjagara namba dzake foni chii namba dzake dzefoni chii dzine mufana ari yachibvute sekuru samagosha warapo wakasvikirwa waidzingwamo wari mumunda ndiye murume wacho uyu kana sabhuku madzisabhuku ese anotozviziva kuti mama awa ndo munda waimunda wavo tipei nhamba dzemumeyiva sabhuku wacho ndauya naye upana pamusoro ichangamiri kuti ndizoite simba rekushanda mumunda umu zitanonzi shupi magosha ini ndiri mutadzi kwazindi kumba kwangu kunyanga sindakagara kwazindi kuti ndizoite simba rekusenza mumunda ndarapiwa basa naamai avo pakasvinga munhu iyeye akandidaidza ndikaramba kubuda mumunda ndikati iwe ndoru ndida uya kuno ukubva kupi ndikandibva kwamutani ndikati ndogara muno kwaudaidza ini iwe uya kuno tobvadaura zvishaiti zvandakuita ndakabva ndaenda paari nemabanga angu ndandishandisa mumunda taura nyaya yakushamwari tikazi matombo aya ari kunongedza matombo emunhwizi anga akaiswa mumagano imomo ava mbuya wangu akati ndindaita kura matombo eya ndichiganura munda kuganurira umwe wangu
Ndikasakana matombo shamwari akatakuona naye. Tikazandiziyo ndikifanya. Munhu andipa basa pana. Ndiyaita kwa matombo aya. Saka urudei pandiri. Tikazi buda pamunda pandikata unyepa. Iwe unaenda kutora muridzi wemunda uyu. Ndiye anondibudisa pana because ndatocha kudhara mari pana. Alright, wakaita unani zvini? Tikandakapa murume mari yangu. Nenda kapa mari murume. Angasirega angane munhu angana. Ukuvira jire miri kwedu. Tikandakapa murume mari yangu. Mari tikandakampa 3.87. Shamwari kuti ndidzinge muno ndipe namba dzako dzefoni. Ova ndipa namba dzefoni. Ndifandafakisa kumbakwa kune mukororo pamama. Wazvanetsana nemukororo wamama. Vazondifonera kumadhanyi minutes ndiyo shamwari wakashata. Ndakubudisa munda. Ndikati masvikire waita anga ndikubudisa muno. Ende sabhuku handimuzivi. Kuti sabhuku wako unogara naye. Ndokune minda. Tikasabhuku handimuzivi. Ndatoenda nhasi kutsvaka sabhuku. Asi sabhuku ndamushaya nekuti angarumba kwake kwangarumba nemwana. Saka inini sabhuku handimuziviba. Ndikati wakaita izvo kugoera namari muri wangani zvikatakaita tiri 4. Inini mukomana wekwazindi, koita inini nemukomana angana nemudzimai wake uyu kuita 1 4. Ndikati pasina sabhuku, ndikamba pasina sabhuku. Ndikati wakarasika. Ini basa ndisikuregera. Ndakaramba ndichitema shuku. Namba dzemurume ndinazo ndikaisa foni yangu on ndokupa namba iti ndakatotaura naye pa phone achinde kutsvaga anipa mari yangu. Kana mbuya wari dzimunda waripo anonipa mari yangu. Ina handisi kuwawenganisa asi ndikutaura zvakazoshanda. Ndakaite foni on nditsvage namba dzemurume ndikupe. It's namba tuzodzida. Uri kuyakonyepa panapa ndo ukrema manyepo kunyepera dalili Yei yakambotongata chakabiriza. ewe era kunyepera mani makatobva pasabhuku kwaishe makatopfuura pamari kana matopfuura unotopfuura kuita kwaikoti hamuchadzoki kuti pasi pano zvekuti yakambotongwa ndisazinde yakatopfuura tipe namba bambotizwe chokwadi chinomuda pachena iyo ngati watoreswa mbigo nemwana mudoko nemwana form 6 yekutoresa mbigo unonyepa panaa nyaya dzacho dzaita mbiri titendera nditaura ndimwe chete asi ngatimopedze tinemi tozipedza dzese kana tikaita nani 1 by 1 amunogona paiti magesi ndiwo muno topedzana 12 midnight handibeti kana kuterere chaiko hatimboendi svikamese mapera tozofunga kana kuchingorive murubazi kuroba hatimudi ndakataura naye pamoja. Raisi yaramba ile haisikuti. Ndio namba dzanaita anatusa zvaka na cross border ndaita ora 90 ari muno. Ko uyo mamuchitana za namba ndeni. Ndichape kutsvaga mba. Namba dzemunhu wacho achichashu.
dzekusauka africa tikatandopedza tikangobuda mutapedza zvakanaka Vakiti chiro chipiri. Munhu ari kumba une nhare namba dzemunhu kwam mati ipe nhamba dzemunhu ari kumba toda nemunhu ari kumba atipe nhamba dzemunhu ari jupe Ndotofunga kuti ndiani anadzo. Akaenda mai manje. Alright, makanaka. Alright. Zvatakuita vakomana. Muziva nezvaondera. Chive masvika maita nyaya yambuya. Imi yenyu ndei. Musore changamiro. Nyaya iri kutaura imhundo yakumhira. Pane yataurwa nehanzvadzi. Istendi watotsanangura kare kuti ndakapuwa munda nababa. Munda nestendi yangu. Saka stendi musweri memusha. Baba wangu achitira kuchengetedza nzvimbo iyoyo kuti inzwa mwanangu. Iyi stendi yandakupa iyi. Ndo papa. Ndo pandakupa munda kwedu kunoruma matoro. Handina kubuwa kumatoro ndakanzi ndo pane taurara ipapa. Ndo pane stendi yako nemunda wako ipapa. Saka ndakapuwa ndikanongedzerwa namukoma Aaron anova murume wamaigura. Saka ini ndapuwa vana mama wese vanozviziva. Yasiyana nemunhu asichitomirai baba. Matondinyeppera kare. Usati mamboenda mberi matondinyeppera kare. Taura zvemuchangamiro. Mati baba akandipa stendi nemunda kuseri kwemusha akati mwanangu ndopakwa pauchazogara. Asi muhamati 5 seconds down the line muhamati ndakapa nongedzewa namukoma Aaron. Kusaka muri kuti mandibvunza zvakanaka. Ndinotsanangudza baba vakapa inini namukoma Aaron tiri pamwe chete nguva imwe chete. Asi akatanga kunongedzerwa ndisati ndapo ndimukoma Aaron. izvai bambokati musaite kuemotional. Okay. Timbobvunze zvomataura. Mati makanongedzerwa namukoma Aaron. Ndozvatikubvunza. Ndizvozvo. Kuti kana makapiwa nababa maizonongedzerwa namukoma Aaron kuti sei? Ndinopatsanangudza ipapo. Tsanangurai baba. Inini pandakadeedzwa nababa kuti vanotiratidza stendi yangu nandisipo. Pandakasvika zvikanzi ngwatideedzwa nababa. Ndobva ndamutera baba. Mabva kutaura mai manje 5 seconds apo. Kuti pamakapiwa makapiwa same time namukoma. Saka mazoshayikwa fusi. Akanaka. Ini ndakasvika wati wakumunda. Ndasvikapo baba ndobva wati mwanangu nandakudeedzera kuti ndikupe stendi yako iwe namukoma wako. Apa ndapa mukoma wako. Munda uyu wanga uri wamajeni. Saka ndataura namukoma wako kuti ndikupe stendi yako. Mukoma wako akabvumirana nazvo. Aaron ndizvo zvikanzi baba. Then zvikanzi chienda namukoma wako uyu. Pege yekutanga yandakatadzwa ndiri padhuze nepamba kuti kubva pamupatsauno kudzika kudai chienda namukoma wako akuratidze ndowandandaratidza. Saka ndokuzoenda namukoma wachindiratidza stendi yandapuwa nababa. Izvai baba. Sei pesa apo muri ngosheya minda yamajeni? Majeni anawana. Anawana. Izvi zvakaitwa nababa chanamiraziyo. Majeni anawana. Sei minda yamajeni ndiyo irusheyiwa chete. Kumhiri kwerwizi munhu wamajeni ndiwo washeyiwa. Pasende peumba munhu wamajeni ndiwo washeyiwa. Why? Wana majeni wamburipi? Mwana wamajeni 1 mukomana anonzi Aaron. Uripi? Ndiye akashaya. Ndiye ane mukadzi uyu. Mukadzi anawana. Ane wana. Saka vanogara vadongari. Munhu wane farm. Vane vari paplazi. Keke rakaziva nababa. Tirikutaura nyaya yelifa nababa iyi. Majeni ndimaiguru. Saka ane minda yakawanda. Ndopandawedza kubatsira baba. Munhu wese ari mumusha menyu akapiwa munda namaijeni. Nenyaya yekuti maijeni ndiye anga ari mukadzi mukuru. Mukadzi wese akasvikira mumusha menyu akasvikira muna maijeni. Achibuda mamaijeni ndopakabva azipakwa namaijeni. Saka dambudziko rangu nemi ndipekuti
uyu mai awo akapiwa na mai cheni asi muda kuramba imimi kuti akapiwa na mai cheni asi imimi muda kubvuma kuti imimi makapiwa na mai cheni wana mai wenyu akapiwa ndi mai cheni but muda kuramba imimi kuti uyu haana kupiwa asi wana mai wenyu cheni ndo akapiwa chakamiro nyaya ndaona pana something is not right yamandisungira yangasungirwa destiny yandakapiwa na baba ini ndakapiwa na baba anopiwa na Aroni baba Aroni wakanzi andinongedzere maafamba na baba achiti apa neapa ndo pako saka inini Aroni chete ndakazofamba anga atoratidzwa kudhara stand yake neyangu guys mukaramba munoti Aroni anokupfukira here ichi chokwadi mukaramba murungoti chese Aroni kutotaura kusvika pakazara kuti Aroni akafaine chikwereti apa impamu ndakupiwa na baba mwakayamareni ina hayi zvamari kutomira pamberi apa ndizvo mai kuti Aroni akafaine chikwereti wakatadza kubhadhira mari yebhazi yawaikwira uchienda nyanga aipapa ndipo ipa ndizvo mai Aroni akafaine chikwereti chiwani maini saka chikuta wakati Aroni akafaine chikwereti akatadza kubhadhara mari yemabhazi asi ndozvinoda kuti imimi ambe maudzwa kuno kuna bamudinda sewitness yabamudinda but bamudinda ndiri kuona ndebvuziri kuda kutaura ezvokutaura musajairire ezvo munomudari munodiwa chokwadi kana muchida chakana muri mapostori ndinokuendesai pageni pamarabha uma ndonoti munobuda here izvozvizvi muri mapostori ndida kuti mapostori nda kuenda nawo izvozvizvi ndiani akomana ngatora isuzu uya da kuti mupinde pageni pamarabha uma aripo izvozvizvi da kuona kuti munobuda here zvomutaura izvozvizvi ndiri muzukuru wemapostori sanitaure zvomunotaura ndiri muzukuru kuchira kudini ndoiziva chipostori chakanyanya sajojo wamunoti marabha umaisa jojo ndisekuru wangu inini saka pane zvomunotitaura nenyaya yechipostori pa ndosanatoreka muri kuda ngatipinde kwaisuzu mese pindai tiende pamarabha uma mupinde pagedhoro munobuda here yangu yakasiyana yangu yakasiyana yandasungirwa chakamira ndokunga pamarisitsa pamukona pane Isaiah Zindi akumirira stand yangu chete vandikumira kwete munda yakutoka avatata wangu watotaura kuti wakapiwa na baba ari kuzviziva wese namamwe arikuzviziva vakatokupura nekwamambo kuti usaina kuti munda ndewako asi kutengesa wakomana musei Tuesday chida yamatipa report full report yezvese stand mamiri akaita maona manext door nechi wanoziva nezvenzvimbo ivi iyoyo ndiri mundipa report saka wakomana takuya sabhuku arudiwa anofanira kunge achitirandidza achiziva handiti titesa nditi ndiye muridzi wenzvimbo ndiye anowana kudi kugara on behalf of the government sabhuku ndiye anova kuti kugara saka aripo asi kuti pamuri kuenda paground anonga aripo achiedza muchita zvomuita tobvamadzoka kuno tobvatakupai chacho handi asi tazvotado kutsvaga tsvaga kurova matama taanazvo chiendai mochione pamaponi tozokupai mozoita kupai chii chacho asi pamunodzika wakomana mobva mapiwa nhamba yamukomana we okusouth africa tikumuda wega wangotaura wese kana yakonda semangwana asi isusu tiri kuenda nhamba tikasataura naye anyura ambuya tatimirai zvese zvo hapana ari kuita anything paminda iyoyo kusvika musoi chinganichuzi vanhu vauya nokutaura izvozvita zvavakuita sei ari kuenda ndiani ari kusara ndiani thank you mbuya famba zvakanaka